Because unozoita maone zvimwe zvaitofana kuita serious. Wangotaura kuti zvinhu zvaunenge wabva kurukwa manje woda kurukwa futi. Remember toenda kumusha. Panoita tichisevha zvinhu, tichisevha mari. 2 minutes warukwa, 2 minutes warukwa, 2 minutes warukwa, hazvibatsiri ona. Hazvibatsiri zvinhu zvacho, unofanira kungoita order semunhu. Vana mai vanenge vakutoda futi something. Ungaita vanoruka ntamari. Machida ndikusa zvamari. Chitika ndiri kudorokwa zvedu. Zvandiri kuda neni. Zvikuda zvoda pasi. 1,000 rand. Plus the transport, uenda netaxi run Uber. Nditomukira kugadzirira kamangwana. Munondisiya. Uber almost 150 ka pendo. 150 plus 150. 300. Plus unozoda kutenga chimwe chinhu ndingokupa 1.6. Umanewo zaufa. Yeah. Ndogona mada futhi. Wow. Nando, ukuitira zvauri kuda.